Muri Zimbabwe maswera sei ndikutambira latest update izve so yandiri kunzwa kuti Mutumwa Mawere afa ashaya kuSouth Africa izve so ari kunzi kusina zvaitika paSenton ndoko anga akaadmitwa uko something chirwere chamuuraya kana kuti chamuningirikena hachisi kuzikanwa kuti chii what was the problem, but he was 66-year-old. Kune vachiri kurangarira but anozikanwa history yake as a business person, business people yokuti vakato-establisha mabusinesses akawanda in Zimbabwe kubva kudhara kuma 1999 2000 ndo kwamaita mbiri manhikirikeni, but now in 2013 anga ane political party against UMDP ndo akazobuda achiindosa the late Morgan Richard Tsvangirai chitaura kuti is the right candidate ukuthi vanhu vanokwanisa kuvhotera. Saka ndingoti may his soul rest in peace. So ndo news ndangondingotambira. So it's very important for you people to know zvinhu zvinenge zvichiitika. Chazokudzai mamwe ma-updates because now ndichiri kufambira nyaya yacho kuti ndinyakusonzwisisa kuti chii chayoita kuti munhu afe. So I will be back. Thank you so much for tuning in to Kuliant. Tirambe tichingokupai ma-updates ezvinhu zvese zvine zvichiitika.